Mr. Kwangu. Leo mkasi. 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 Okay, come on, vamachaira muno kana kuvhura kana nemawindow. What's going on? Huh? Just rasaira munhu kufema musikorenzwa hivi. Toda kutovhura mawindow kuti mhepo inyatsosekuleta zvakanaka. Ndachiti ndichavhura kana ndava kubuda. Aiwa just iri kungosetla muno munofanira kubuda panze apa. Ha? Koiko kunonoka kutsvaira hanzi chii? Nasi baita challenge transport and anongogona transport. Saka Mr. Kwangu, mwada kundiudza kuti mimi kushaika kwetransport ndokwakuita kuti munonoke kuuya kubasa. Ko munodii kukasika kufamba? Kuchakachenaka transport dzichibatika zvakanaka. Ndatomukira mungozamafambiro acho mazuva kuti muroad macho memuchitonetsa. I'm noticing something panapa. Are you okay, Mr. Kwangu? Yeah. I doubt if you're okay because I've been noticing some changes pamuri chiri kuitika. Your performance is very, very low. Huh? I know you muri munhu uya anotaura zvakanaka even kukantini ndinokunzwa kuchiseka zvakanaka but mazuvano muri low chii? Ndotofara mimi hapana. Ai, munoziva kuti chii Mr. Kwangu? Inini makatondiona sipanapa nditongoriwo munhu akatongoita sezvamakaita izvozvizvi. Saka kana musingade kusheya neni munokwanisa kutsvaga munhu mamunokwanisa kutaura naye wamunotrasta. Pamwe imi munonditya muchiti pamwe ndiri munhukadzi. But learn to share your problems. Ndizvo. Because ukaramba uchibhotla things, uchingoyamba uchibhotla, zvinoaffecta imimi. Like zvandiri kutoona ndaba, you are not okay. You are lying kuti you are okay. You are not okay. Because look even at your overall. Huh? Kuya kubasa uku munhu wakapfeka hembe ine tsvina kudai so. Huh? Madam variko kumba? Variko. Saka vakutadza kana kuwacha. Kungoti munhu anoita mabasa emaoko saka zvezvakawandirawo. Anyway, it's okay. Kana mazofunga zvenyu kuti modosheya neni munongouya. I'm free, I'm open. My office inogara yakavhurika, you know that. Handiti? Alright, ma'am. It's okay. Musanyanya kuzvinetsa zvenyu ndakuda kutoshanda. So let me give you something. Munondipira muchasa pamuti ndikuzvida as soon as possible. Alright, ma'am. Alright.